ndakasvika kuma4 ndobva ndakatendera nchida sei nditsvagwa nchida sei chidaidzira kusvika kumusoro uko ndobva ndakabva uko ndichimhanya ndobva ndasvika ipapo ndobva ndakasvika ndobva ndanzwa mufemedza kuti ndobva ndamufemedza kudai ndobva ndamubata kudai so ndobva ndakaona atakaita sei akaoma saka ndakanobata zvandakanonzwa ndakati chicha ndabata mukati sandakanovhunduka ndabva ndatarisa ndona makumbo. Yakasvika vana vakarongwa vakarara vari 4 vanhu vakangovaunganira. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Muchiitiko chinorwadza, chinofundutsa, chinotyisa, vana 4 vakafira mumotikari iri mashure mangu. Mushure mekunge vapindamo vakashayikwa kwenguva yakareba vakazoonekwa vafira imomo. Vatataura navo vemunharaunda ino vati zvinhu zvinorwadza kuti vana vanoshayika uye vana ava magariro avakaita vatori vavakidzani. Dzimba dzavanogara hapana kana chinhambwe chakakura uye vana ava vese vari kuchemerwa panzvimbo imwe chete. Tataura navamwe baba vemwana akashayika umwe vanotiwo vakabva kubasa vakasvika vachinzwa kuti mwana ari kushayikwa. ndabva kubasa nezvino zvomani ndangoti ndiri kubasa ndakatoda kupera simba zvara kutowira zvokuma4 pandangotobva kubasa ndoendeera zvemakomba pandangosiya basa ndibva ndandoenda sei chibva ndauya pandakasvika apa ndangosvika nhongo wakazara kudaro asi pandakasvika ndangopinda mumba ndangofungidza mune chimwe chiita sei zvawagida ibva ndapinda mumba ibva ndabuda mumba ndaona mai ano vachibuda nepapo vachichema vabuda nepapo vachichema ndobva ndakazotanga kunzwa nebasa vana vanzaita sei ashayika andashayika kumanguva iwangu ndizwa chiti matutu zvakawani kana kundodzika nerodhi nepapa ndakuenda chida izvi womuchitsvaga mwana. Matimi makasvika mai ano ndiye mudzimai wenyu. Mwana ashayika ndiye ano. Mune vana vangani? Mwana ano iyeye angaine makore mangani? 4 years. Mukomana here kwati musikana? Sa makasvika mwana achiri kutsvagwa? Ndakasvika mwana achiri kutsvagwa ndokuti ndakasvika kuma4 ndobva ndakatendera nchida sei nditsvagwa nchida sei chidaidzira kusvika kumusoro uko vanobva vamboti pane zvigure zvamboita sei zvaenda neuku asi pane vanongo vachiita sei vachiteera tibva tamboteera kusvika kutara kuti pataita sei padadzoka patakadzoka ndobva tangosvika pachiona pakaita sei vakazara vanhu vakazara ndobva ndakamhanya apa pandaona vanhu vapanzi vaiswa panzi ndibva ndambotorwa ndibva ndaimbiswa uko pandambogara zinge 30 minutes ndibva kwauya akauya achimhanya kubva uko achimhanya bva ati mwana anenge ari kufema ndobva ndakabva uko ndichimhanya ndibva ndasvika ipapo ndobva ndanzwa mufemedza kuti ndobva ndamufemedza kudai ndobva ndamubata kudai so ndibva ndakaona atakaita sei akaoma ndobva ndakazangosiyana nazvo asi chimina ndorwadza chokuti iye kana akaona vanhu angasikafana kubudisa vanhu ivavo mumotikari aifanira kuvasiya varimo vezvosvika pakubudisa vanhu mumotikari siya kwavabudisa mumotikari pade angodaidzira vakauya vanhu vachivari mumotikari zvichireva kuti vanhu vese vakazoona vana vakaona vana vatoburitswa mumotikari vave panze. Munhu akaburitsa vanhu mumotikari akaburitsa ari ega pasina umwe akanga aripo. Kunzwa kwandakanzwa kwanzi akaburitsa ari ega ndokunzwa kwandakaita anzi akaburitsa ari ega. Tataura nevamwe vanga vakamirira baba vanova ivo baba mukuru vemwe mwana akashayika vativo zvinorwadza nekuti zviri kutonzi vana ava vane zvironda zviri mumaoko zvinoratidza kuti vakamboedza kurova kuti vave vanobuda mumotokari. Ndakafonerwa zvoma past 4
nemunin'ina wangu anova ndiye akashayikirwa nemwana achinditi mukoma ndisikuona mwana ndabva kuma 12 ndichitsvaga mwana ndisikumuona kuti ari kupi. Ndikati matsvaga kwese here kana kupolisi maripoti here zvikanzi kupolisi ndiko kwatiri kutobva kune ripota kuti mwana hatisi kumuona. Zvokuma past 7 to 8 ndopandikabva ndafonerawo zvikanzi mwana waye azowanika but awanika ari mumota achinzi afa, but kuwanikwa kwaita ari mumota anzi muridzi wemota akangosvika achiti naida kutora oil ndobva waona vana vaye varimo ndobva wabudisa ndobva isa panze. Saka uyu munin'ina wanga kudedza ndakazodedziwa vana vatoiswa panze vese vari 4. Handina chandakaziva kuti vanhu vakabudiswa mumota here kana kuti vakambonge vaiswawo pamubhano. Mwana akashayika wemunin'ina wenyu ane makore mangani uye mwanayi? Ane 3 years musikana. Takamira panapa tiri kuona kuti pedyo nepedyo pakuchemerwa vana. Pamba pakafira vana pane vana here vaimboenda kunotamba nevana vashayika? Mataurwa azvo ndichimubvunza semunin'ina wangu andipindura kuti since kubva tigare panapa avanambobvira vaenda unotambirapo, since avanambobvira vatambira pamota ipapo yaigara iripo, avanambobvira vatambira mumota imomo, avanabvira vapinda mumota imomo, avanabvira vatambira pamba papo. Ende pamba pacho pakuratidza kuti pane vana ende panga pane vanhu. Ende vana vanotamba vari 4. Vari 4 vana ipapo asandambosinza asandambotoona vachiendepo. Mashoko amungade kutaura pamusoro pekurasikirwa nemwana wenyu ano? Inapa inangozvisa mumaoko mepolisi. Naisa mumaoko mepolisi tazviona zvisausi kubva kuneke nepolisi ndiandamira noti ndaada kunoda mhanya wechiti munhu asvinokuti saanotandamirira ndomirira polisi. Ndangozvisa mumaoko mepolisi ndoatamirira. Mashoko amuroda kutaura pamusoro pekurasikirwa nemwana wenyu? Ndongoti handino simba randokwanisa kunge ndichishandisa bozi mwana ana chaanorambirwa anogona kuti sezvo tichitaura kuti vanga vasingatambirepo zvemusi wacho izvozvo zvinogona kumudhonzo akaenda unotambirapo, but chinhu chinonyanya kundirwadza ndechekunzi pari kunzi pane vanhu ende pane mota yacho pane tepe paside peroad. Saka zvikureva kuti vana upo vairova mahwindo vachiita sebhozi vanzi vakasvuka maoko chichi kana vachinzi vakafira imomo. Pakashayiwa munhu vanzwawo anodarikawo zvake kana kuti anga ari pamba pacho ipapo. Tazotaura zvakare nababa vanova muridzi wemotikari umo makanga mapinda vana ava, vanoti ivo vakazovhura motikari iyi vachida kutora oil yavakanga vachida kuendesa, yavakanga vakumbirwa kuti vaendese kujenareta. Ndipo pavakaona ivo vana vari mumotikari imomo. Vanoti ivo mukuvhunduka kwavo vakangofunga kuti vana vachiri vapenyu uye muri kupisa, vachibva vaburitsa vana panze. Chokutanga chekuti ndikutorwadziwa kana kutaura chako kutondinetsa. Kuti ndimire pandakatomira panapa kwakutondinetsa, ndikurwadziwa zvisingaiti nezvinhu zvakadai zvakaitika pamba. Muchawa zvoti mashure arudziwa. Motikari yamuri kuona yakadai so iyi yakangofawo yakadai, yatone gore nehafu yakangogara iri papa yakadai. Yakafa computer box. Kati chazoigadzirisa. Gearbox iranga rakafa ndakatenga rimwe ndikaisa computer box ndo rakasara. Mainjectors ndakatenga atori munhu. Chitoti achazodza makanika waita se uya wofixa mota ita se motikari yofamba. But unoenda kuti tumabasa ndiwane time ikuita se yekuswera kuti ndizowana makanika ndiyo nayo kuti ndoda kugadzirwa munhu uripo. So motikari pamadhoza mamirira akaita yakarasika key payanga iri kugaraji payanga iri pakazopwanywa roundabout vanhu vakwanisa kurumva zvinhu zvavo. Saka ndo pandakaitora chibva ndandana saka key yakarasika. So do iro ndorandasina kukiya asa mamwese anenge akakiya ndoitira kuti kana ndada ndinonyange kuda motikari ndovhura apa ndoita sendotora. Saka nezuro around 7 ndichitobvawo kubasa ndasvika pambawo vanhu vana vagara mumba havachitotandara vari mumba imomo. Ndazobvunza kuti ko mama vari kupi? Zvikanzi mama vaenda namai Anisha, ana Anisha havasikuoneka kuti vaenda kupi kubva masikati. Ndikati no it's fine. Saka ndagara kuti ndisire chikafu ndicho ndine kupi kumusoro ndine katocho kanga ari kumusoro uko.
Saka ndichingoti garei pasi vekutsvaga kumusoro kwavho vandifonera vakati jenereta riri kudzima dzima. Ndikati very sorry. Pandakabvako ndizuro ndakazwa kuti jenereta sei harisina oiri. Saka jenereta roda chiruda oil chiregedza kuita sei kunetseka ndichatora oil mumota ndita sei ndouya nayo. Kati regai nditore ndiye nayo ndikupei oil jenereta sei oil ndinodzoka ndese ndomuzorora. Ini ndabva ndabuda mumba umu ndabva ndaenda umu ndabva ndobvisa bhutsu ndapfeka mapusha ndabva ndapinda ndabva ndasvika pamota ndabva ndinobata dhora rangu ndabva ndanovhura. Saka dzadza tokuma round 28 saka ndari kuma 8 kokoko. Saka pandakanga ndangozwa kuti oil inenge iri paseri pesiti iri passenger seat rekumberi front paseri pape pacho ndipane pane oil. So pandakati ndingobata nditore oil yangu. Saka pandakanobata zvandakanonzwa ndakati chicha ndabata mukati. Saka ndakanovhunduka ndabva ndanorera pane ichi chiraba ichi. Acha ndaona chii mukati umu ndatora tochi ndabatidza kafoni kangu ndabadza tochi ndabva ndatarisa ndona makumbo. Panguva iyoyo handina kana kuda kumboita kana chimwe chinhu ndakangomhanya kuti regai ndibvise vanhu because hiti yanga iri mukati umu mamune even time dzacho mamune hiti isingaiti because mwana munzwa kana this time kuri kupisa. Saka hiti inenge iri mukati umu inenge isingaiti because madoors akavharwa mahwindo akavharwa hapana panopinda nemhepo. Saka ndakanomhanya kunobata chiwana po ndasizwa kuti vana vakinzi vashaikawo vanhu vashaika masikati pandafunga kuti mwana wacho vapenyu handiti no. Saka ndakanomhanya kunobvisa wana mukati ndichibva ndanowaisa apa ndakunotarisa 1 by 1 mai ndona vana vakaita sei vana vatoshaya. Then ndabva ndataura vana mubana time komuti mama vaenda kutsvaga vana vasiri here vana 4 vacho kutaurwa mumotikari mona ava vatobuda vati ngotarisawo zveshuwa mwabva ngomhanya uri manege wabva mhanya bva watarisa zveshuwa ende vana vakaita sei vanga vatoshaya panguva dzacho vana vanga vatoshaya. Then ndangoti ndiganifonere polisi ndichibva ndafonera polisi kuti ndozvaitika pamba pangu. Mapurisa vakati tikusvika ipapo mai manje ende hawana kutorawo time. Mapurisawo nechinguva chipfupi vabva ndonditi uri papi chautimirire murodhi ndichibva ndati uyai tisangane padistrict office yekanzuri ndopasingarasi. Wabva wauyawo padistrict office yekanzuri kuti ndanosangana nawe ipapo ndabva ndauya panapo vanhu vangu vaita sei vanhu vangu vatozara. Then ndabva ndavaratidza kuti ndozvaitika. Then ndakazofonera madzimai ndichibva ndati mukutsvaga vana vangu vatori mumotikari dzokai kuno. Ivo vakati tata tokumberi uko ndikaitese timhanye ende zvesho vakamhanya vakadzoka vangatoriona vabereki vacho ichi vevana vacho vese vakamhanya vakadzoka vakasvika hai ende vana vangada sei vangatoshaya ofu ichine hiti inenge iri mukati umu apa vana vadiki 3 years otherwise kuvhura kwavakaita vachipinda kana kuti vana vanogara vachitambira imomo kusaziva kuti tinoswera tiri kumabasa. Saka pamwe vana vakazopindawo pasinawo munhu anoita sei avavona vapindawo dhoo ravharika kuti vakizokona kuvhura dhoo nemukati kuti vagone kuvhura dhoo aizoti inovhurwa sei kwakutadza mwana ndokusafoketawo nechi haisi obvious ndozwa kuti tori hiti because munenge muchipisa mukati umu. Saka inini ndotonzwa kurwadziwa ende ndikurwadziwa kana even right now ndikurwadziwa zoti handina hangu chekutaura chakawanda kuno vabereki ka vashayikirwa nevana kuti ava tiri tese kusvika tata sei taradzika vana kuti nekuti ndiri kurwadziwa ndichabatsirawo nepandinogona. Idambudziko rakauyawo pandiri zvakawana vakangoitikira mumotikari mangu ende iniwo ndanga ndisipo hapana chandaiziva kuti zvandodambudzika ndichasangana naro kumba. Saka ndiri kurwadziwa zvisingaiti kuti kana kutaura nemi kudai ndingotaurawo zvangu but kungoti sewanhu wauya vanenge vaida kunzwisisa kuti zvinhu zvakamira sei. Saka pari zvinobva nditi panapa ndiri kurwadziwa zvisingaiti. Tambotaura nevamwe vativo vana vano maoko ari kuratidza kuti vakamboedza kurova pamba pakanga pasina munhu here muswere wese uye pamba penyu mimi hapano here vana vadiki kuti titi vana ava vakanga vayozotamba nevamwe vavo. Ya vana vadiki varipo handizoziva kuti because vanoenda kuchikoro kalast born kangu kane 6 years kanoenda kuchikoro saka handizoti kanga kadzokawo nguwai. Saka kundizoziva kuti vamwe vanhu vakuru vacho vanga vari because madhamu ndakazobva ndati ndakatorara ndizwa kupisa kwaita kwariri kuita ndakatorara nditori mumba umu ndakatongumuranga kuti ndizoziva kuti panze pakamira sei handina chandaiziva. Saka hapana here kana wokanekdziwa wakaona kuti mune vana vapinda mumota umu vakataura kuti nematsvagire ataitoita zvekudai panga pane vanhu vanga vaona kuti mune vana vapinda mumota umu vakadai vakati komumotikari mune vana vaita sei vapinda but hapana akaita sei akakwanisa kuona
handiti munoona inini oilakire kutongoti ndakatozofungidzwawo nhau dzeoiri negenareta irasi iri kunzi ranga ichinzi riri kudzima so dai panga pasina izvozvo kuti oiri iyo bcause hatiwanze kumuvhura hatina chatinenge tichida mumotikari imomo zokuti ngadai nanhasi vangadai vachitorimo sitomboziva kana kuti mune vana rumbii nekuti pavanga vatori pacho vanga vatori masiti rekumashure nekumberi pakati pakuti kana takagara kumashure pakati patikasamakumba ndo pavanga vava ipapo kuti vamwe mutu ari pasi vamwe mutu ari pamusoro ndo pavanga vava ipapo vaita zvekutsamirana so kuti tizoziva kuti mune vanhu tasingatombozizive saka oilake kuti ndakatozongoti chega ndese nditore oiri chinjara nditore oiri chicho ndochaura nditozive kuti mukati mune vana so vangadai nanhasi vachitongorimo pamwe tazongonzwawo nemweya kuti apana pane chinhu chikutombo ndokuzovhura kuona kuti but ndikutorwadziwa nezvakaitika izvi dhoo racho riri nyore kuvhura kunyange mwana mudiki harina kuoma even mukatoenda papa mukazonoribata kungodai so rotovhurika harina naumborarenda harina chakatyoka chokuti chinokwasaita se chinotadza kuvhura ese kana nemukati macho kungodai rinoita rinovhurika but ndinoziva kuti one vana vanotadza kuzoziva kuti tinorivhura sepo 3 years anenge achiri mwana mudiki kuti anga anotadza kuziva but totadza kuziva kuti pakupinda pavana vacho vakapinda sedhori ranga ravhurwa nani kuti rese kuti vana vaite sevana vapindi ndo patase ndo pakazongotinetsa pamwe otherwise ndo vakaita sevakangovhura vana vacho vachiita sevakapinda mashoko amuri kuda kutaura imimi zvichida kune vanhu vane motikari semi dzakapaka padzimba kunyange dzinofamba zvingakwanise kuitwa kuti tione kudzivirira tsaona dzakaita saidzodzi chakanaka nechirongoti mota dzedu kugara takakiya madhoo is better ayo hiti yacho igare rimo but madhoo asingaite se asingavhuriki nekuti mwana aisi izvozvo yatotsaona akakuvhura akapinda mukati ende mwana hana chanozoneka ita kutongotambiramo handiti munoona then kwakutosangana nedambudziko saka mota kugara takatokiya kutori nani kugara takakiya oro eosi kutoisa chinenge chitendekana yakafa fanika so ndatofunga dana ndakasachitende ndakaivhara nechitendera it was fine but unenge usinawo futi mari yekutenga chinhu chacho chekuti uvhare nacho saka unenge wangopaka ipapo ungoti senzi ingawane yakadai handiti munoona usingazivi kuti ndozouye nedambudziko mashoko amungade kutaura kune varasikirwa nevana aiwa ndinoti ndine urombo nekushayika kwaita vana mwoyo wangu uri kurwadza nekuti nditoriwo nevana zvinorwadza kungori kana kungonzwa kuti mwana ashayika munhu wangaonai makuseni uri kana kungonzwa kuti mwana atasi ashayika usonzi mwana afirapo munhu azvinorwadza saka ina kuti aiwa titoriwo tese ndichange ndinawo panhamo pacho tobatsiranawo kusvikawo taitasi tavigachi vana vedu nhamo ndiyedu tese saka ndotongoti une mwoyo tongovawo nemwoyo nekuti tese totasi tikurwadziwa ini ndarwadziwa zvisingaiti nekuti ini ndindakatoona vana nditoti regai ndibvise pamwe zvimwe nguva wapenyu regai ndibvise ndanangobvawo kufunga munhu angasvikawo kuma7 ndangoti regai ndibvise sindangozwa kuti chaniri chinhu chanachitoda chanchirimo muna nhasi itorimo oiri yacho kana zomboitora anotomboitora itorimo mukati moiri anatozomboitora bcause handina kana kwandakatozomboenda kubva ipapo handina kana kwandakatozomboenda ndingoripo kusvika ikuzvinozvi paitwa removal yese tandiri tese tikaenda tikatonowasiya kumochari saka apa tamirira tonoti mangwana tichaita setichaenda tonoona kuti tirifambisa mapepa izvine zvichidiwa zvake kuti ndiri pamwe chete tongobatana pamwe chete kuna vabereki vashayikirwa nevana ndinoti ndine urombo ini handina hangu chekutaura ndine urombo chakokubatsiraiwo nezvandinge ndinazvo nepandogonawo kuti tione kuita se kuchengeta vana tataura nakansela wenzvimbo iyi ati zviri kurwadza nekuti nyaya dzavari kuramba vachibata muno muHOPLEY inyaya dzinorwadza vachibva pane rimwe rufu vanenge vachienda pane rumwe vachibva pane rumwe vanenge vachienda pane rumwe takabatikana zvisingaite muHOPLEY mune vanhu 8 vafa pa3 days vana ava pandakafonerwa nezoro manheru ndakashamisika ndakatadza kana kudhiraivha kuti ndiende ikoko ndikamutsa mwana wangu kuti uya undidhiraivhe tiende ndakasvika vana vakarongwa vakarara vari 4 vanhu vakangovaunganira pandangotora taura ndandakamonera pandafugidza vana ndakabatikana ndakachema ndini munhu 1 chete akachema pavanhu vese vanga vakaungana nekurwadziwa nevana zvavanga vari zvadaro ndakabva ndafonera polisi nepala inonzi jiora kuti ndaifungidzira kuti vana ava tokwanisa kutovatakura nezoro
Saka ndakafonera polisi kuti ite mapepa. Kana yapedza ita mapepa awo, totakura vana nepala unorara kumuchari. Ndo zvandaifunga kuti ndo zvandaida kuita in fact. Saka polisi akazotaura kuti vana vari kurara panapa, takavachengeta. Tomirira vanhu vanoita basa ravo kuongorora kuti vana vafa sei. Saka zvakadaro ini ndakabvawo zvekuma past 12 ndichienda kumba. Pandamuka makuseni ndichiuyawo pane vana. Mapurisa achiita basa ravo. Tikatakura vana vedu tikaenda navo kumuchari. Taenda kumuchari ikoko ndanditoriwo nebhodhi imwe. Ndandatotuma mwana wangu nemota unotoriwo imwe bhodhi yemwana futi akafa. Watati suppose kutoviga nhasi. Saka mwana wangu achitora bhodhi kuti anoviga. Ndine vana ava 4 vatiri kunosiya. Ndabva ndatofonerwa futi kunzi kune mumwe atofa futi. Mwana futi. Mukadzi mukuru atosiya ane vana 6. Atosiya mwana ane 6 months. Ndokutobva futi kugomo kupala kuya. Ndokutodzokera kuwadi. Tonoona futi zvenhamo iyoyo. Saka pari zvino ndakutomhanya futi kuda kuenda kutauni kunoona zvemumwe futi akafa nezuro. Noti nezuro kwafa vanhu 6. Muno muHOPLEY. Mune muHOPLEY makafa vanhu 6. Vataurawo vachichema pamusoro pekushaya tsamba dzekuzvarwa kwevanhu muno muHOPLEY. Vachiti zvinozotora nguva yakareba kuti munhu avigwe nekuti panenge pasina mabhethi, panenge pasina zvitupa. Murume mukuru akafa nezuro haana bhethi, haana chitupa, ane 43 years. Vana pavana 4 vafa, patone vana futi 2 vasina mabhethi. Saka tine dambudziko hombe kuti kana tafirwa nehama dzedu tototanga process yekutoresa vana mabhethi kuti vakwanise kuvigwa. Se uyu watawiga nhasi uyu atori kumakuwa izvozvi, atoenda kumakuwa. Akaita 3 weeks afa, anga asina bhethi. Saka ndototanga kutofambira kuti ndikwanise kutoresa mwana yebhethi kuti tikwanise kutora burial order tidii. Saka chikumbiro changu chandinacho sakanzela ndokumbira kuti dai zvaibvira hurumende yatipawo vanhu vanokwanisa kutoresa vana mabhethi nezvitupa kuno kuHOPLEY. Nekuti nhamo zhinji dzese dzikuitika pavanhu 8 pane 3 ndo vane mabhethi. Vamwe vese ava havana mabhethi, havana zvitupa. Saka zvinotora nguva yakareba kuti titange kufambira kuti munhu ange aine bhethi, ange aine chitupa kuti tikwanise kuzoviga. Pavana muchisvika imimi, vana vakaradzikwa vachinzi vashayika, makatsanangurwa kuti zvafamba sei? Pane pamakabvunzwa kuti zvafamba sei? Vakakutsanangurai vakati zvafamba sei? Inini pandakasvika handina kukwanisa kana kubvunza munhu. Ndakangosvika ndikamira, ndikachema, ndikamira, handina kuwana kana simba rekuti ndibvunze munhu. Handina wandakabvunza kusvika mapurisa auya. Mapurisa auya ndopaakazobvunza varidzi vepamba. Ndopandakazobvunzawo varidzi vepamba kuti chii chaitika. Muridzi wepamba akanditsanangurira, amai vepamba vakanditsanangurira kuti mota, murume wacho anga asiya mota yakavhurika dhoo. Vana bva vapinda, bva vavhara dhoo. Haana kuzviona, aingotaura achingofungidzira kuti ndo zvaitika. Haana chaakaona, but chaakaona ndechekuti dhoo rakavhurika. Vana vakapinda. Vana ava vakashayikwa kumanguvai vakazoonekwa nguvai? Vakashayika kuma 11 dzemakuseni. Vakazoonekwa kuma 8, half 7 to 8 dzemanheru. Muchibvunza vanoti mota inogara yakakiwa ere zvekuti ndezvekuti yenge yangovhurwa musi iwowo chete? Ini handidi kunyeba. Handina chandakakwanisa kubvunza, ndazobvunza nhasi. Hanzi madhoo 3 madhoo anenge akalokwa, but rimwe rinenge risina kulokwa. Hanzi dhoo rakavhurika. Vana vakapinda vese vakazozvivharira, but izvozvo semaonero angu handisi kutoziva zviri kutondinetsawo kuti nezera revana ivavo vogomirira kupinda vese vari 4 vozokwanisa kuvhara dhoo. Mazera evana aya akamira sei mama? Vatatu vane ma 3 years, 2 ana tudiki, 1 ane 4 years.
vatatu vane ma3 years. Vana vakamira sei? Vakomana vese here? Pane vasikana here? Pane vakomana 2 vasikana 2. Mataura imimi mukati mapurisa paakauya vakati vana havakwanise kutakurwa. Zvichida kuti vana havarara vari pavakashayikira. Vazotakurwa kumanguvai? Vazotakurwa zvekuma 9:10. Mumashure mati vana ava vakashayika kuma 11. Vakazoonekwa nani mumotikari? Motikari vakaonekwa nemuridzi wepamba ipapo. Hanzi ndaivhura mota ndichida kutora oil yekuisa mugenerator. Baba vepamba ipapo vane bhawa panonzi paAntony. Saka vati ndakavhura ndichida kutora oil mumota. Mota haina mavhiri, haitofambi. Mota inongogara ipapo. Saka hanzi ndakaona vana vari pane back seat yayi apa. Vakarara vari ipapo vese vari 4. Saka hanzi ndakatora vana ndikavabudisa panze vese vari 4. Saka ndabva ndaudza baba vevana kuti imi makatadza. Hamaikwanisa kubudisa vana 4. Musina munhu wamambochiedzerawo kuti naimi uyai muone mashura ari panapa. Nokuti vana ava mamatoona kuti vana ava vatofa. Vaifanira kungodeedzawo vamwe vanhu kuti uyai muone chiitiko chaitika panapa, sezvo chiri chiitiko chinotyisa. Uyai muite sei muone zvaitika panapa. Asi zvisinei zvinowanika zvinoitika. Vakakwanisa kubudisa vana vakaronga vana vari 4. Ndakasvika vakanyatsorongwa kudai. Vana ivo vanga vakatoenzana 3 ava. 1 ndianga akangoti kure, but vese vanga vakatongoenzana vakanyatsorongwa kudai. Chinhambwe chakakura sei kubva panogara vana nepane motikari? Uye vanoti here ndo pane vamwe vana here pamba ipapo pekuti pamwe ava vakanga vauya kuzotamba nevana veipapo? Panga pastorina mwana veipapo. Vana veipapo hanzi vanga vakaenda kuchikoro, vanga vari kuchikoro. Vana ava vafa ava vabereki vacho vari kutaura kuti vana vedu havatomboende ikoko, havatotambire ikoko. Ndavabvunza, hanzi itori first time yavo yokuenda ikoko. Tisingazivi kuti chokwadi here, hanzi vana ava havaendi ikoko, ndokutotanga kuenda ikoko. Zvichitaurwa nevabereki vevana vavo. Chii chingaitwe kuedza kudzivirira tsaona yakaita seiyoyi yekuti tiri kuona isusu kuti imotikari yakagara haifambi, mafira vana? Chii chingaitwe nevanhu kuti vaedze kudzivirira tsaona yakafanana neiyoyi? Chatingaite ndechekuti mota dzakafa ngadzinge dzisingagare pamba, kuitira kuti tisazowirwe nedambudziko rakadai. Uyezve vabereki ngavadzidze kuchengeta vana, kuti kana kuti pa10 minutes ngazive kuti mwana ari papi. Kwete kuti unoshaya mwana na11 usiruziva kuti mwana ari kupi. Vana ngavachengetedzwe 10 minutes itoziva kuti mwana wako ari papi. Kana watomushaya wototanga kutomutsvaga ipapo nguva iyoyo. Zvoti dai vabereki vachikwanisa kuchengetedza vana, kana kuti pa10 minutes watotsvaga kuti mwana ari papi, vaikwanisa kutoona vana ivavo vasati vapinda mumota. Isusu tauya pano sema-community leaders, tiri ma-provincial members emuHarare South Constituency, murimo zvekare matinogara muward 35. Takakadzika zvisingaiti nechiitiko ichi chaitika pano sevatungamiri. Tiri kuona isusu kuti pano chinhambwe chidiki-diki kubva patakamira panapa pashayikira upenyu hwevana. Zviri kukubatai sei semutungamiriri muno muHOPLEY? Ndabatikana zvakanyanya semutungamiriri nekurasikirwa nevatungamiriri vana panguva imwe chete. Zvinhu zvatikadzisa zvamunoona tiri panapa mangwanani akadai. Takatozvinzwa manheru tikatadza kuuya nokuti nguva yakanga yapera, asi takashaya hope nechiitiko chakadai. Muri mai makabereka kuti mwana wawatoswera uinaye then manheru mwana hakusisina, zviri kukubatai sei? Ndiri kubatikana zvakanyanya sekuti ndasenga 9 months
ndichitakura mimba kuti ndizoona ruva randakatakura rozongobvutwa nemutoro wakadai. Zvinhu zvinobata. Semunhu akabereka ndiri kunzwa kubatikana zvakanyanya nechitiko chiri pano. Chitiko chiri pano chiri kusuwisa zvakanyanya. Kana manheru patakanzwa shoko rakutenderera masocial media hope unodzishaya zvaba kuti tizomuka tichiuya pano kuti tizonyatsogutsikana kuona kuti zvechokwadi zviri kutaurika ndizvo here zviri pabackground. Zveshuwa tichisvika tabva taona zviri izvo zviri kurasikirwa nevana 4 munguva imwe chete. Tiri kuona isusu kunzi vana vakashayika vapinda mumotikari isingafambi inongogara iripo. Zvinhu zvatingati here zvaikwanisa kunge zvakadziviririka dai pakatorwa matanho, uye ndeapi matanho aikwanisa kunge akatorwa kuti upenyu huchengetedzeke? Isusu tinoona kuti zvinhu zvaigona kudziviririka kana maoffices ane chokuita nemotikari dzisingafambi dai anga achiita basa racho, nekuti motikari dzakangogara mudzimba dzakawanda zvokuti tinogona kutorasikirwa nevana vakawanda mucommunity. Saka tinokumbirisisa kuti ofisi ine chokuita nemotikari dzakafa itore matanho, nokuti tingawirwa nenjodzi dzakadaro dzakawanda munharaunda. Uyezve chatinokumbira kune vanhu vanenge vane motikari vasiye valoka mota. Kunyange uchiburuka 2 minutes munhu ngaasiye aloka mota, nekuti mwana anotongoita zvemwana. Anogona kutongopinda motikari imomo osafoketa arimo, kana kuti oita zvimwe zvinhu tozoona kana kuti mwana abvira. Saka tinokumbira kuti kana pane maoffices ane chokuita nemidziyo inenge yakafa, motikari dzinenge dzakafa, ngadzibve mukati medzimba kana kuti panzvimbo dzisingatenderwi dziende kwakafanira. Tinoona isusu kuti kunyangwe nemotikari inofamba kune vamwe vekuti vanenge motikari ichifamba asi umwe anokanganwa mwana imomo, umwewo vana vanopinda kunyangwe motikari dzinoshanda. Ndiri kutaura mashure mamati vanhu ngavaloke mumamotikari, uchingobuda wosiya waloka, uye kutarisawo chii chingaitwe nevatyairi kuedza kudzivirira njodzi yakadai soyi. Sezvo tatoona kutoti njodzi idzi dzinogona kutowanika mumotikari, sezvatatoona mucommunity medu kuti vana vakazvivharira vari mumotikari. Saka isusu tinokurudzira kuti tisasiya vana mumotikari, kunyange uchinotenga mushopu uruka nemwana wosiya waloka mota, semuchairi, semubereki. Tiri kuona kuti zvimwe zvakonzera futi mapisiro ari kuita kunze. Kupisa kwekunze tinoona kuti ndiko kumwe kwakonzera. Mashoko amungade kutaura ekunyaradza mhuri dzashayikirwa, nekuti tiri kuona kunge pedyo nepedyo pane vana vashayika. Inini semutungamiri ndinongotaura kuti ngatichemei tine tariro kufa murau waMwari, asi zvinorwadza nekuti tikatarisa vana 4 ava vanobva hapana mamitasi, dzimba dzakabatana, rufu rutongotarisa kuti ruri paimba 1. Saka tinongokumbira kuti semhuri yeZimbabwe tingowanikwa tichanyaradza mhuri dzarasikirwa, tisawanikwa tichiwedzera zvinodzimbira varasikirwa, nekuti chiitiko ichi chakaoma chinokaadzisa. Saka munhu akadzimbirwa anogona kuwedzera zvikakonzeresa dzimwe tsaona dzakawanda. Tinouya kwamuri seyambiro. Tiri kuona kuti rufu rwevana mutsaona ruri kuramba zvichiwanda. Nyaya yatakabva kuita mazuva apfuura ndeye vana vakanyura murwizi. Nhasi uno tiri kuno kuHOPLEY kune vana vafira mumotikari. Tinoziva kuti isusu zvakakosha kuti tive tinongwarira vana. Hongu mwana haana mugoni, asi zvakakosha kuti ziso redu ringe riri pamwana nguva dzose. Kune avo vane dzimotikari, chikumbiro chekuti motokari ngadziva dzinovharika zvokuti vana havavhure. Uyewo toona kuti kunyangwe tiine vana mumotikari, tikabuda ngatibudei nevana, nokuda kwekuti iko zvino izvi kuri kupisa zvakanyanya, nokuti zvinokonzera rufu kunge zvaitika kuno, nekuti vana vakapinda mumotikari yakanga yakavharika. Iko zvino
tarasikirwa neupenyu hwevana 4. Zita rangu ndinonzi Stella Muhusha. Musakanganwe kuita subscribe.